Tinokuregesai mabuja akanaka tauya Nhau dzanyasi zuva rechipiri mwedzi uno waMbudzi. Mudzimai waMugabe rezcaMugabe kwaiatakiwa nenzvimbo dzaanga ainadzo dzaanga akapuwa mahara chaiwo nokanzuro yeguta reHarare. Ipapapa zviribe kureketeka zvizhinji, asi watorawo wati kwai zviri kubenutsiwa kuhurumende nokuti aribe kuzvitenga zvisvinu. Kwai akagoseenzesa masimba yache nokuzivana kwache nevanhu kuti mudzimai waMugabe kuti agoboye zvinhuzvo. Rekai henyu muone wazhinji wachagwa nonhau iyi. Hurumende yagoti iyo iri kunadzirira izvezvi kuti vanhu vokuZimbabwe vari muSouth Africa wagobenutsiwe kuuya kuZimbabwe. Wagoti iyo wachagobvumira vanhu kuti wagouye nemotika ibodzi, asi midziyo imwe yese aiwa unouya nese yaunokwanisa kuuya nayo kana indori yako. Kwai unobhadhara ba mari dzomutero. Hino kuti zvichatekaira sei, ticharamba takaringa ipapo. Muferefete mukuru anozikanwa pachirungu kuti Auditor General agoreketai kuti ari kuda imwe mari yakawanditsa kuti agokwanise kuita basa rache zvisvinu. Agoreketai kuti kunyimiwa kwache mari yaakakumbira kuti inodikana kuti aite basa rache zvisvinu kuri kukonzeresa kuti atadze kuita basa rache. Nokuti wana muturiwo wachagomupa chere kana kuti vanenge vachindotutira mari yese kumasoja nezvimwe zvisina basa. Tati tikunyepei kuti wamunangarwa wariko kune musangano weAfrica Investment Forum. Ipapo watombobvunziwa zvimwe zvinochokuita nenyika yedu, wakagoti vanhu vanoda kuuya nomari vanofanira kuuya koita mune zvokurima, mune zvokucherachera, pabodzipo nezvokushanyiwa kwenyika. Rekai tigoringe kuona kuti zvinopera sei izvozvi, tinoramba takaringa. Tiri kunyepai kuti wakomanawo pachedu waita basa rekupenengura izvezvi, kuita kupenengura chaiko iro gwaro rovavhoti. Wagoreketaiwo kuti dzimwe nzvimbo wakatoita kuendako chaiko notsoka, wakagoringa kunyanya nzvimbo dzokumamusha, wakagoona kuti vamwe vanhu vari kunzi varimo mugwaro rovavhoti vanhu vasingazikane ba munzvimbo dzacho. Zviri kutoreketa kutoti izvezvi pakaita kututirwa vanhu varimo ba mugwaro, asi vari kundoisiwa kuti wanzi wagozovhota mavhoti avo hene kuti anovhotewepi. Kusaika kwenzvimbo dzisvinu nezvivakiwa zvisvinu kuzvikoro kwaita kuvhiringidza izvezvi kunyanya dunhu ro pakati ponyika raita kuvhiringidziwa nomvura inomatombo iya. Pakaita kunyangariwa ipapapa. Wamwe wapwera wangu watori muzvikoro wakatotadza kuseenza zvisvinu kana kufunza chaiko kwatonetsa. Kana wari kunyora bvunzo dzokupera kwegore dziya, wamwe wavo watovhiringika ipapa nekuti palibe kana chisvinu chinenge chasara. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi tiri kuramba tichikumbirira kuti wakuru vanozvikona aiwanga vanadzirise zvinhu zviite zviri nani. Munoisiwa zvinhu zvinoda kuonekiwa nevanhu kubva pasi chigare, zvinozikana nechirungu kuti mamuseum, kwai zviri kuBritain zvagoreketa kuti zvichada kubenutsa madehenya omusoro yevanhu wakasobiwa kubva kuZimbabwe kare kare. Ticharamba tichiringa kuti zvichaitika zvarini izvi. Wazhinji wari kuita kufara nonhau yareketeka iyoyi. Jobosikara agoenda kudare guru munyika kuti akumbire kuti atakaniwe kubva mukusungiwa kwaari nako. Rekai tigoone kuti bheroro acharipiwa chere, nokuti ipapa nyaya yacho yanzi kwai igozobenuka futi pokare. Kwai kumapopo mao Victoria Falls kuri kuvhiringidziwa izvezvi kune imwe kambani yakapuwa mvumo yokuti iwake imwe nzvimbo yokujira. Kwai nzvimbo yacho vari kuivaka mumhera chaimo musango romvura riya romapopoma. Pakatoita kuvhiringidziwa ipapa. UNESCO wakatombonyora kuti Zimbabwe ingwarire kuti ireke kugoramba ichindoita
kuti nzvimbodzo dziwakiwe nokuti kunobisiwa inonzi World Heritage Site status. Rekai tigoona kuti wakuru wenyikawo vanozvida chere kana kuti zvinenge zvichienda nokupi. Dzomabhizimusi anonzi Pindi Nyandoro kwai aisiwa ndiye agere hunde wenonzi Norwegian Investment Fund kuno dzasi kuAfrica. Kwai ndiye anenge akuringa nyika dzese dzasi kuAfrica. Ati kumurovera manja tichiti makorokoto. Rekai tigoone kuti anenge achiita sei. Dzomutambo mumwe wedu Munya Chawawa ariko Britain ko ano rimwe firimu rache rikubudika rekunzi How to Survive a Dictator. Akabenduka ino kuuya koringa kuti Mugabe aimboita sei. Ticharamba tichiringa kwairi kutanda kubuditsiwa zuva ramangwana nguva dzogumi dzokuBritain. Ticharamba tichiringa kuona kuti zvinenge zvichibudika apo ndozvipi tigokunyepai. Mitambo yekiriketi nyasi tahwadziwa fani kujiwa nochikwata choNetherlands. Zvakaita kuoma. Tamukirira maharawabi edu zvakaoma asi tondoramba tichindoshuvira kuti wakomana wekwedu wagoite tuzvinu mutambo inotera. Tiringedzo pasi rese. Ipapa muSouth Africa kwai Zimbabwe inogona kuisiwa pane nyaya dzokatomboka nyaya chaitiwa naRamaphosa nomutungamiri wenyika yeBritain Mambo Charles. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvidini. Tikananga kuKenya kwai ikoko hwarawa yanga yanyanya kukuritsa inonyanga dzayo yonzou iri munzou dzomuAfrica yapfa ino makore 60 kwai yenge iriyo nzou yakakuritsa inonyanga dzayo dzisati dzabisiwa. Tiri kuti zvaitika izvi heno mabi angu kuti zvinochirewo chere kana kuti kundoitawo upenyu. KuKenya ikoko pokare wagotumira masoja ayawo kuti aende kuDRC kohwisana newapandukiwa ikweyo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere kana kuti paribe chinopera. Tikaringa mutambo wekiriketi muSouth Africa kwai wagoboya wanhuwo inonzi Viacom 18 wokuIndia kuti wagoita ndiwo wanovabuditsira mutambo yavo kunyika yoIndia. Wanyorera nadhiri romakore 10. Aiwa towarwera manja. Iwo South Africa Cricket wagobva waisa anonzi Malibongwe Makete kuti ndiye murairidzi wechikwata chokiriketi cho. Ipapa ari kutora ndiye kubva kuna iye Makibocha akasiya basa yu. Tikaenda pasi rese North Korea neSouth Korea dzaita kuringisana izvezvi. North Korea yabva kupotsera mabhambu nozuro uno chaiyo zvokuti kuSouth Korea vanhu vatorikita kutadza kudipfama kuzvinu pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kukata kwai izvezvi vari kuita kubhadhara vanhu vari kuuya kuona mutambo nhabvu wopasi rese uribe ari kuziva nezvawo uyu. Kwai vanhu vari kubhadharwa kuti wagonyore zvinhu zvishinu pamusoro ponyika iyi. Idi zvakaita kuoma. Kundoita tusvinu hwii kubhadhara vanhu. Idi zvakaita kuoma. Asi tiri papo zvedu. Panyasi rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.